Handitorina kana mwana chekuti wandoti wangu wandakatomidzawo zita. Tinochiti chigafa kana takutaura kuda kudza kuti murume akati simbawo ene vanonditi ninja ndomataudziro anonditaurirawo mune mazita emadunhurirwa kuratidza kuti tiri kuda kuti tipinde muvanhu ivavo tibetserane tivatore tiite zvese nedzinza rese Wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri guru takatiza timika mune huturu vakateteakumbura Wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri guru takatiza timika mune huturu vakateteakumbura Wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri guru takatiza timika mune huturu Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Makadii vasikuru? Zviripo. Kwakadii kunobviwa? Munobva kupi? KuHarare. Ndokumusha. Sidade unongoto sweet no? KuHarare kune nzvimbo inonzi Chiswiti. Kutoshaisha. Zvakanakai. Adzikuru nkhani yanu kakhala kuyang'ana ili ni bwino. Vazukuru nhau yenyu kana ndichinge ndoitarira haina kumira zvakanaka. Paimika mphepo yakuipa ikulondosani mphepo ingakhale kufuna chabwino. Pamira mhepo yakaipa iri kukuteverai, mhepo isingadiwo chakanaka. Mphepo imweyi inkhale kulondosani tsiku na sikati. Mhepo iyoyo iripo pakukuteverai usiku nemasikati. Palibe ni chabwino chingaimike. Zvikadudzira kuti hakuna chakanaka chingamira pamberi pouso hwenyu. Inde ufiti uripo mukati mwekufeferuka mukuchita. Hongu, uroyi ungavapo pamusoro pokurarama. Mazvi bzinamwe motipwanyira mwega mweyo. Asi zvimwe zvacho tiri kuzvitadzira toga iyesu. Saka tauya kuna sekuru. Motipwanyira paponi. Mukuzvitadzira papi? Tauya kuna sekuru. Mukuyebwa azimu. Muri kukanganwa vadzimu. Mukupita nini muchirungamo muchiri azimu anhu mukayebwa. Hamusi kufamba negwara rekutevedzawo chivanhu chenyu kana kuti Lero midzimu uno yekwenyu. makupiringanisa azimu najukwambo. Nhasi makusvika pakunopesanisa midzimu nezvikwambo. Yakuti zvinhu kuenderana nini bwino. Zvikadudzira kuti zvinhu zvacho hazvichakufambirai zvakadii zvakanaka. Nokuti hamuna chamuri kuziva. Makulondoza uchita van'ono basi. Makungotevera gwara rouduku. Ne apa yanganani lero uno. Izvo zvichitarisai nhasi. Mabwera ndimi amuna mukha pana pambanja libe nengasi. Mauya ndimi varume moga. Mukureva kuti pane dzinza kana kuti mhuri isinawo vanhu vechidzimai? Vanhu vese vari kumusha. Asi chinoitika ndechekuti vari kumusha kune vamwewo kuno kuHarare kune vamwe. Saka mari yekuti vapindewo mudare muna sekuru inotinetsewo kumusha. Saka sesu tauya takamirirawo mhuri yese sedzinza rese. Chimwe chacho chinoitika sekuru ndechekuti zvikafananawo neni. Muzukuru. Chabwino. Ngati iwepo ndingakhala nkuya iwepo. Chabwino. Ndiwe mwamuna patobva basi. Vane muzukuru. Chabwino. E, ndikada kutaura ndakaringana newewe e, izvozvi uri murume pakupfeka tirauzi iri chete. Ndizvozvo sekuru. Banja palibe apa. Imba hapana apa. Ndochokwadi ndozviri kutondisakisa kuti ndiuye kwamuri sekuru mundigadzirire. Pane mhepo yakaipa. Ndizvozvo chaizvo. Vakazi usiku. Une mukadzi weusiku. Chokwadi kwakakusiku nyina. Ufunika kukonzerera vakadzi usiku amutibiridwe. Munofanira kubatsirwa kuti mukamurirwe vakadzi vanokushandisai usiku. Zvinhu zvokufambeiwo negwara. Chitarirai kuya kwamaita. Pane mhepo yakaipa yandaona iri kukuteverai. Asi kutera kwairi kuita. Zvikanzi iri munzira yekunotaura zita rekunzi Tanisi ndiani? Tianise nditete hanzvadzi yababa. Ari kuoni Tanisi? Ari kumusha. Ari kupi Tianise wacho? Ari kumusha. Mamusiiranyi? Mamusiirei? Asi tiri kuno, ivo vari uko. Vari kumusha. Vamwe vacho sekuru futi kuti tibatane Vamwe vacho hatitaudzani. Hatitombopindirani kana kutotaudzana, hatitaudzani. Zvinhu zvakangoti iwe unonzi ita zvako uyu oita zvake oita zvake saka panguva inooti ah tikazi kubatana nevakoma vangu Chikupete mbani. tinokuwana tisu. Huh? Chikupete mbani. Anzi chikupeta ndiani? Chekupeta handisina kunzwa shona sekuru. Ndikuyangana nzimu kuchoka ngati mabanje mwana. Zvikanzi ndiri kuona mudzimu uri kubuda mukati memusha wenyu. Chabwino. Wati wani mweyo. Mudzimu uri kubuda uri mweya wasekuru venyu. Ndizvo zvakatoita kuti titouya kuno. Mazvikubwera kwakuchita ku ukupirigasidwa ukupita nini munjira yemushongano. Zvikanzi kuya kwauri kuita uku pane kupiringishwa kwauri kuitwa. Nampepo zidano naDhanise. Hausi kuuya negwara kwaro nekuda kwemhepo eh, dzakateedzana natete venyu vamukutaura. Nampepo zidano naCharisi Banchesi. Nemhepo dzinoteedzana naCharles. Charles ndiani? Charisi mwana wamukoma. Anampepo sakiika pano. Ane mhepo dzakaipa zvekare. Dziri munjira yakuipa. Munzira Dzina yakaipa. njira yaufiti. Dziri mugwara eh, rakaipa gwara reuroyi. Nepa ufitipo uyu adaikiwa pomwe munjira. Zvikanzi kana pauroyi hwacho vari kutaura iyeyu uyu ari kwokutanga uyu akaiswa zvekare mugwara reuroyi ihwohwo Patisiwa ufiti mwe. ari kushandiswa uroyi. Kope yajensi kuzinambo batsanduka. Fesi yake dzimwe dzenguva inoshanduka uku. Chabwino. Sekuru. Ndizvozvo. Ndozvinzwa. Iwe kufika kuti udzongeke uchitemaka uda kumana nani. Zvikanzi iyewe kusvika kuti ukuvare uite maka eh, wakasangana nani Masangana mukoma vapi ava vagara kutanga. vagara pekutanga. Iwe kuda kumana naye mashi iye ari mbuto yasitate. Zvikanzi iwe wakasangana naye asi ari kuHarare. Vaenda kumusha ini ndiri kuHarare. Mbuto yekupambana. Muri panzvimbo dzakasiyana. Vakatori mubhazi vachienda kumusha ini ndiri kunobva ndichitobva kubasa. Mushikumana uyepo kudzongeka. Ndobva wasangana naye uyu iwe ubva wakuvara. Ndakudona. Konzerwani zvinhu zvikuita mishonga Batsirwa izvo zvekufambira negwara. Yanganuke ndakabva kuchita izvi. Musunungurwe kwete zvamunoita. Neyawa natenese maundu asiya. Ndikafuna ndatandizembo pomwe ndachose pamhepo. Ivo vacho vamasiya vacho sekuru vari kuti vada kubatsirwa zvekare vabviswe pamhepo Yakana yakaipa. ndiyo vana vakakwera kuwera ngati zvikwambo. Zvikanzi izvo chitasai sekuru venyu kana vouya nhasi vari kuuya semweya wechikwambo. Ndizvozvo. Ndati vakanangwa nati. Makambozvinzwa kuti hamusati? Takazvinzwa. Zvazvo zvamana zvapera chinzi kwakaitika mudzimu uko chinzi kana makufamba munouya kwandiri. Mauya kwandiri ndinichakuudzai gwara rekufamba naro. Saka chikonzero chazoita kuti tiuyewo sekuru ndechekuti vari kumusha vari kuti kuunganidza ndarama yekuti tifambise havasi kuiwana. Saka isusu nekutambudzika kwedu tabva tatorega tiite pashoma pashoma tozounganidza dzinza rese tina sekuru vacho tiri pamwe chete avo vari kuno kuHarare nevari kumusha tokwanisa kuzoenda kana kuri kumusha kwacho tokungana tiri tese. Ndo dambudziko Dambudziko ratinaro rikuru ratibetserwa sekuru. sekuru. Tandisiba. Munobatsirwa Mashi nawe njira yautofuna imwe. asi nzira yatiri kutevera haisi nzira yekuita usimbe. Rwendo utari umwe. Rwendo rurefu Ufunika jinshira. zvakuda kusimba kana Kulimbika. kufamba. Kuda kusimba. Kulimbika ndi mweyo. Kusimba kwacho ndimi. Ndizvo zvafuti. Ndosa kuna mweyo. Isu simba racho totopuhwawo nemi. Isusu sekuru toda kuti mutipewo simba racho futi kuti tisimbe kuti tiwane kuzoti tiunganidze vanhu avo vese nekuti ivo vanhu ivavo hatisi kukwanisa kutaura navo kuti ngatidai ngatidai. Hatitaudzani Havasi navo. kutodawo izvozvo Izvozvo. vanhu ivavo vacho. Ende mvesisana dzukuru. Hongu nzwisai vazukuru. Chosa mhepo yakuipa nawe gerai. Kubvisa urombwa Nawe haisi hondo. Chosa mhepo yakuipa nawe kuti kwanisa naye. Kukamura mweya wakaipa hakusi ndiwo kutukana. Munango angalepera kufendera papfupi mashi iye andaremisedwa namhepoyo. Mumwe anogona kutadza kusvika pedyo paungano yamakaita saizvozvo asi nokuda kwekuti anenge akatoremedzwa nemhepo yacho. Dzari kakanga fika ngure mhepo irinze kufika fanze kuchosedwa. Iri nhau yekuziva kuti tikaenda kuya kuya mhepo iyi ichasvika nguva yekunozonobviswa. Imwe nakulimbika nakuyamba kumwachita kumukajinchira mumara nakutsudzura hamwe. Iye mimi mukasimba sekuya kwamaita uku zvichireva kuti munogona kupedza nhau iyi Mukazosunungura vana tiyanisa. Vanoda kutosunungurwawo navo. Mhepo dzakaipa idzodzo dzikamurwo zvikare paropa ravo. Vazoraramawo pasina chigunwe chinovanongedza. Mubatane mufambe negwara rimwe chete. Ini sekuru ndingafari pamwoyo wangu chaicha izvezvi handitorina mwana ndi 46 years sekuru handitorina kana mwana chekuti wandoti wangu wandakatomidzawo zita. Nyarara. Nyarara muzukuru. Chigafa. Nyarara. Ichi tinochiti chigafa kana takutaura kuda kudza kuti murume akati simbawo. Ini vanonditi ninja, ndo matanziro anonditaurirawo mune mazita emadunhurirwa. Kuratidza kuti tiri kuda kuti tipinde muvanhu ivavo, tibetserane, tivatore, tiite zvese nedzinza rese. Ndakaona. Zvinoita zvinopera. Asi chingoitai kuti Gafa anyarare. Gafa izvo. Tapinda nasekuru, sekuru vazvibatsira. Makadaro manje. Ndini mukoma wako. Shingai. Ndini mukoma wako. Shingai. Ukundinzwa? Ndinomira newe kusvika panorwadza pacho, ndinomira naye. Ngasanyanya kubatikana maningi. Nhau sekuru vati ndinoipedza. Ndinomira newe. Kana maivamba sezvizvi sekuru havatange vasingapedzi. Muzukuru rangu. Rangu. Vazukuru ndivava zvingadai unokutaurawo navo ava imbotaura navo. Pamusoro yana baba. Aiwa, tinotenda. Ndaona maungana semhuri, kunyange henyu mataura kuti vamwe havapo. Matambudziko amanga muri kusangana nawo ekuti mazoti iko zvino ngatibatanei sana baba, sekuona kwandiri kuita ngatifambei, maamuri kusangana nei? Kutanga nemukuru. Isusu dambudziko tinaro kana tikaita chanoti tiite tichiwirirana nesu vanin'ina, vanin'ina tidai tidai, hapana chinobuda. Unogona kunzwa mumwe kuti ah, mari yangu yabuda. Kuiwo mari yako yabuda sei? Ah, mari yangu iri mumomo yashaikana. Umwe uchimusvikira ndiye anoziva kuudza kuti ini ndanzi kubasa dzoka, ei zvakati zvakati. Iwe unoona zvinhu izvi zvikazvi, iwe ukaregedza kudai ukaramba uchitaura zvikazvi, uya kuno tifambe tese. Patakauya uyo anga asipo, anga akabatiwa nabi yake, zvekutoti patakauya futi paizvozvi kuuya kwataita anga akabatiwa futi nomumwe wake, anzi hakuna kwaunoenda iwewe. Ko iye anokurambidza sei? Asi anoziva magariro edzinza redu here? Isusu isusu kunetsekana. Baba nemba kwekwe akatisiya, takabva tati iwewe ndiwo muridzi wechi wemba, ndiye anobata mari. Asi nhasi uno anowanikidza matambudziko evanhu veukama vanouya anzi usiye kubata mari, iwewe uzviitire chii? Ko iwewe isusu isi takakupa, inini nenda ndini ukali ndaikutora nchiti munin'ina ufanira kubata mari iyi, ndipe kunoku, but iwewe ndiwe baba vedu, iwewe chichengeta zvinhu zvese nokunetsa, unouya undiudza uchitaura naakoma ako, akoma ako vanopesanawo vanenge vachindiudzawo. Kubva ipapo kusvikira namanje nhasi uno ane zvimwe zvironda zvinoitika umu, vanoda kuputika umu mumaoko munomo. Saka zvakatinetsa izvi kuti kwenye akuita kuputika putika umu kuita kunge munhu anoridza ngoma chirudzi. Nin'ina sumuka timbofamba timboona ona, tabva uku tabva uku tabva uku, hatina chatikona chikutibetsera. Ndopakazoti uyu zvikanzi aiwa pane pandafolowa inini YouTube yasekuru so so so, ndobva ndati mavhidhiyo, ndikati aiwa komana andiona sekuru ikoko, asi adzoke kumashure. Ndizvozvo. Ndokusvika nhasi uno tadzoka futi, takati aiwa sekuru kupera kwemwedzi tikudzoka. Isi dambudziko redu isusu ka toda kuti ripere, dzinza redu rese richene, nekuti isusu baba vedu vakatisiyira zvinhu zvinokuratidzikawo vanavo imba iyi ndobva tapuwa umwe. Saka vedzinza havadi zvese izvozvo, vanongoti misara muchita sei muchitambura, ndozviripo. Pamusoro yose, sekuru, inini dambudziko rangu ranyaya kundiunza pano. Ndine mhuri, ndine vana, ndine mukadzi. Kubiwa kwezvipo kwevana vangu vandakabereka, kutorwa njere dzichishandiswa mabasa nevanhu vedzinza. Inini kuitwa murume wechikwambo, kunzi ndisabate chinobatika mumaoko, kuti zvese zvandaita hanzi hapana chinobuda kana usati wauya kwandiri inini kuti undisume. Saka ndo zvinondirwadza. Yanana patsogolo pako pakuimika rozho mashirosho ilibi nekupata chiro. Zvikanzi pamberi pouso hwako ndaona pamisikidzwa shop, asi shop iyoyo haina chayakashanda. Ndakavaka Chokwadi. Yanana Asi izvo ndiri kuzviona. Ndakavaka uyu ndowandaituma ndichitenga door frame, pawindow frame, ndichitumira munin'ina aita svondo off, svondo basa, ndobva ndamuti ndiperekedze kuMbare. Ndosvika kuMbare kuye ndomuchinjira nyaya, ndoti, "Ah, chimboenda kumusha." Uyu ndiye akandiendesera nezvo. Ndakavaka iripo, patichinzi tichabudirira kuti tichaenda, muchatosvika ipapo muchitoona yakanzi hapana chinofanira kufamba umu, ndomatinofanira kuchengetera zvinhu zvavo mushopu mangu umu. Nanhasi makavhariwa madoor kubva 2015 kusvika nhasi uno. Zvinondirwadza kuti ndinenge chida kuti vana vangu vazosarawo vachiwana chinovabatsira kana kunge ndasipo, asi hanzi hapana chinofanira kufamba. Hai, regai tikukonzere zvinhu zviitike. Zvikanzi Chesana. Chiregai tikubatsirei, zvinhu zvinofamba. Pamusoro seko. Ndanzwa muchiti makafamba kunzvimbo dzakawanda. Tsanangudzo dzamaiudzwa mainzi chii? Tsanangudzo ndidzodzi dzimwe chete dzekwasekuru, hazvinombosiyana. Unonzi tete venyu nezvinhu zviri kubva kudzinza kwenyu kwamakaberekwa ndo zviri kukonzera kuti muwane matambudziko amuri kuita iwayo. Ko zambuko? Zambuko zvakanzi makafamba muchabetserwa, asi kufamba kwacho tiri kuedza kufamba, tichifamba tichingoudzwawo seizvozvo, tichingoudzwa. Saka kwatauya kwasekuru kunokuka taona kunge ndokukwave nezambuko redu. Pakurama kwatikuita tikuona patakabva Nemaonero panapa, zvimwe zvacho zvakatichinjirawo zveshuwa. Taigara semagara takaita so, unotange musana unopisa, unonga kuita so, chinangoda kusumuka. Kana mubhazi yamakagara mubhazi unonge uchiita so, mene zvimwe zvongokuti zvinoitika so. Asi kubva ipapo haya kusvika namanje soka hatina kana ti tikumbonzwa kuti apa ndidzimba aa. Musana wedu tikutoshandawo, taita kubatsira kuti kana uchishanda basa unoita kuchonjomara, ukakotama wawedzera wakutokuchonjomara so. Asi izvi zvekuchonjana mari kwapera, kwatoperera kupera chacho, kutoona wega kuti izvi nezvi ndakutokotama. Kana riri badza ndakutotema badza ndini, kana riri gau ndototema zveshuwa, ndichinyatsoziva kuti ndikutema apa. Ndichienda chitema chitema, ndichisumuka uko ndotoziva kuti mweya wangu hauchapisa, ndakusumuka zvakanaka. Kuda kusumuka ndotangera panapa kusumuka kusvika padoor apa, ndipo unosumuka kuenda mudenga, unenge waita ngakakotamira so, unosumuka. Naivo vana, sevana vangu inini sekuru, vanondishungudza. Mukavaona vachifamba vanoita kunge vana vanogara musango, asi vana varitori pamba, vandori nababa vanotovatengerawo hembe, vachitovaita sei. Kubiwa kwepfungwa kwavo ikoko kunondipa shungu dzekuti inini sekuru Nyangatayani vachandipedzera madambudziko angu. Zvinhu zvikonzo zvimara. Zvinogadzirwa zvopera. Mashiwepo mambuya ndayangana mukana pakana banja, pakana banja mambuya. Zvikanzi kumashure kweuyu, zvikanzi ndaona panga paita imba, kududzira kuti wanga une mukadzi. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Vadatoma kumana na chikwambo ichi. Pakutanga kusangana nechikwambo ichi, Uda kumana na mukadzi amakuona uposa uyu. Wakabva wasangana nemukadzi anotapira kudarika wanga uinaye. Kumarira mhamvu vakadzi vambafeferi mhamvu imbabwerera chikwambo. Ndobva wapera simba kumukadzi aikubikira, simba rako rakuwanika kana waane chikwambo pabonde. Nekwatsikana munjira mhamvu paribe. Kana kuvasikana chaivo wasangana munzira, simba racho haripo. Hakusi kunyemba Asi kasekuru. chikwambo ndouri kuwanika simba rako. Noza sekuru, zvinondirwadza muupenyu hwangu kuti inini mudzinza vacho vari kundiita izvozvo handiti. Vanofamba vachindiita chituko inini kuti ndiri ngomwa handizvaro. Pandinofamba pese ndofamba ndichivabata. So chese chandaiita hapana kana chinofambika. Because ndakatanga kufamba ndiri ndega. Ndiri by one mumba medu kubuda ndiri ndega. Ava vamwe vese ava pakutime yacho iyoyoyo vanga vakatopekewa nemweya iyeyo. Zvoti ndakasvika panguva yekuti vana vamai vangu chaichai vakasvika pakundivenga. Vamwe vacho hanzvadzi dzisingatondidi kumba kwavo. Vachitonditi uyu haatidi kumuona. Asi uyu mukoma wangu akaramba akamira neni. Akamira. Mira neni kuti Vamwe vamwe vese ungakuramwe zvako. Huya. Asi iwe mwana wamai vangu wakagara. Kana uri mavheji tinodya. Ndisingadi kunyepa sekuru kupupura chokwadi pamberi pamwe kuti nditange kuti zvinhu zvangu inini zvatanga kuti stage yo ndakuti kaupenyu kakufamba ndakaenda kwachiona kupupura pamberi pamwana ava mukoma ava ndo vandaiudza ndichienda ndega ndichibatsirwa ndichienda ndega ndichibatsirwa kusvika pabasa pandiri zvinezvi ndava ne 5 years mozati ndaiti chero ndikawana basa basa svinu kambani chaimo chaimo kumatraki hakuna varidzi vemagonyeti muharare vasingandizivi makambani ndaipinda but ndaingoshanda one mwedzi basa ndodzingwa ropera shanda one mwedzi basa ndodzingwa ropera svika ndega wawa mheno zvikazongo izvozvi zvekuchenjeresa chenjeresa ndakutoteererawo chihoro paredhiyo ndaenda kuyekwe ndabatsirwawo ndauya ndaudza mukoma ndikati inini handifanira kunyara mukoma wangu ndofanira kumuudza so shuwa tagara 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 taendawo kwatakaendawo hapana zviri kuita se zviri kuchinjawo kwachihoro zveshuwa ndikakwanisa pavakandibatsira drivers license rakauya zveshuwa ndikatoriona kuti iri murungu akatondipa mota izvozvi izvi ndinoshanda ndiri garden boy wake nditori driver wake murungu saka basa ramakandipa imimi handisi kurishora zvariri riri right chiri kunyanya kundirwadza ndikudawo mwana nditumidzewo zita rangu nditumewo ano anondichererawo mvura ndiri kuda anondiwachira handingaite upenyu hwekuti ndinodya chimunya chisadza chimunya chiye chekuti ndabika nhasi chorara mangwana kumanheru ndinosadza ndakudya chasaya mwana amarisa chikasarawoka mwana anopedzisa kachimunya chacho ko kana pasina mwana wacho zvitumawo mvura nkhani imwe iri kuiyambira tsiku ya lero ndifuna muchichoka panja unyang'anire tambala Nhau yoti kuitanga muzuva ranhasi kana uchinge wabuda panze ana sekuru unotsvakira jongwe rechisenzi rechibhoyi ndoparasurere panja ndiyang'anire mwene ndikukonzere nditume kukonzera nkhani yakubara wonditsvakira jongwe racho nditange kugadzira nhau yembereko tifike panzi yakumaliza ntchito yanu iwe kuti upase njira kumkumana ngazi tosvika nguva yekuzoti takunokombera basa renyu iye wochipuwa gwara nasekuru kuti uwane mukadzi kumkumana ngazi unosangana naye mukadzi unobereka naye mabara mwana anofana kubwere naye kubanudza bhasi dzino nakuyamba ndine mabereka mwana wenyu sekuru vati unofanira kuuya naye pano ndozomupa zita ndini ndomutumidza zita iwe uzomupawo rako raunoda pagwarapo ndofana kutume mwalewa kuti ufuna utume nambozi o utume ipo pacho pakuti muite mwana Eh, unotanga wataura kuti ukuda matwins here kana kuti uda mumwe chete kana ari mumwe chete musikana here kana kuti mukomana unotaura navo vese ava ava vane vana 5 ava vane 5 umwe wacho akavasiyira ane 6 uyo ane 4 kana kuti 3 inini wacho ndakamusira handina saka wamukandipawo matwins yayo ndomhanyawo ndobatwa gepu because ndaenda ndekuchena ndebvu sekuru kutofamba kumaireji saka mukanditiwo two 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 kana ndikaitawo katatu ndikaitawo six mhm. aiwa because ndogadzirira zvinoita achandichengetera vana vacho ndimi basa makandipa handisi kurishora ah. riri kutondibatsira zvekuti ndega ndikagara ndototi ah, mashandiro andikuita enda nemudzimai wangu apa nekamwana kangu izvozvi izvi ndichitoyemerwawo ndichitofarawo kuti ah, madzimai varimo kana kuti wounganidzawo mari kuti ah, ndatengawo chiguruguru chekufambisa unoitawo shungu nekuti uri kuziva kuti ndiri kutengera uyu ipapo ndopandatenda hangu napo se uyezve ndichitenda ivava vesocial media deni vangu vasipo ivava varume vakagara pavari two imimi sekuru ndanzika kuziva chokwadi chandikutaura ndechekuti mm. ndakatanga kuteera sekuru ava pasocial media kubva nyaya yaye yamakaita kumozambique muchimutsa murume akafa mm. oko madzibaba mukuvaziva tikabva ipapo. Mukauya dare rekumapawa uyu sekuru nyakurombesa uye uyu kuzobvisira zvishiri uko ndiri kufamba nawo. Tikauya dare futi nderipiriya ramakabata uyu mupurisa kwamambo wedu Chiswiti, muchimubvumburudza. Ava ndo vaitomuwanzira kuti mupurisa ndiye anosunga vanhu, nhasi ndiye akumangiwa. Dzakawandisa dzandaitevera kusvika ndazouya ndichiratidza varume, andikati achimboteeraiwo murume mumbomuona. Mukuona sei? Ndikati iwe ukuziva apa munin'ina togona kubatsirikana upenyu hwedu. Taisava nechipo tinacho, but chipo chedu kitange takachita sei, takachigarira. Mazvichita, rega ndiikonze. Asi zvinoita, regai sekuru vagadzire. Tinotenda sekuru. Timalini pakupita patishikonkhani mwe. Zvichireva kuti nhau yedu, masiteji ese atinenge tichifamba, tinenge tichingouya pamedia, patimire kuuya pamedia. Tichangane kutsina kwabzinza. Tozoona shanduko. Dzapati mwana manje. Tozobata mwana mumaoko, tigozomutumawo mvura kana kumutumawo moto. Anofara izvozvi. Mukatarisa kuti vari kumusha vacho vakatovenga inini, because vanoti mumba medu inini ndi ndikachenjeresa kudarika chi ava muvesa. Saka pane patikambofamba pakatobuda mashoko chinzi yeuyo ndowamukuregerera mupomoreni, because ava vese ava vakakotsira hani mazvona. Ipapa sekuru, ndinomwe munin'ina wangu wandina inini, wandakasiyira inini, afana ngari apa, but hatifambidzani naye. Iye nemukadzi wake. Patinoronga isusu zvinhu zvedu, andanoudza mukadzi wake kumusha, andofona ngeizvo anditauya kuno kudereka mudza tikuuya kuno, anofonera mukadzi wake. Mukadzi wake akuita zvake zvaandiita ikoko. Ndopatakati vanin'ina, honai tikiramba tichienda kumberi, mai vedu vakafa zvinotsarukana, ko katiendei tifambe. Uyu ndobva ita fola fola ena chiuya chitaura kati aiwa, uyu ngatishanei naye, akuita kunge mwana wechi asiri mumba medu, akutongwa nevakadzi, mukadzi wake. Imi mandei kana ane zvakewo samuputidzira kupi ikoko. Isusu wese anoziva kuti ini ndikachena, kana maiti ndini toda kuona ndicho takafamba. Iye akanzi une nyora iwe, zvikanyora ndakadzipuwa naamai. Amai angakupe nyora dzekuti uchengete mhuri yangu iyo? Ah, sizvakateni chimwe nyora inini ndoti ndikuti ndikomirira ava vese ava, ndingamirire inini ndachemwa nyora inini ndichamirira pakuita sei vanhu? Chimwe chinhu changa tichikumbira futi sekuru, kukumbira kuti tibatsirewo kumusha ukoke, zvinhu zvacho zvibviswe zvese kumusha ikoko, kugezwe, kuchena. Uyu ari kuno kuHarare. Uyichariswe. Hatikuda kuti tiite izvo, arege kuzotiwanira simba rekuti tabudzira mhuri dzedu dzatinadzo kusvika tapedza basa. Banini Arege kuwana simba. Ndo mukoma iye anga asingataudzani nepafoni, asi akazondifonera musi uno uyu, zvikanzi, "Ah, muriwo mafunga sei?" Ndikati, "Kuita sei?" Zvikanzi, "Ndikuenda here kumusha?" Ndikati, "A, kumusha mwedzi uno handisi kuenda." Adzimai ndokuita sei, ndovari kuya kuno. Zvikanzi, "A, ndaida kuenda kumusha kupera kwemwedzi, but a ndogona kungokundikana kana kuenda." Ndakamboda kuti ndinyarare kuzvitaura, asi ndakati aa, ava hafaniri kuvavanzirawo, mangwana anga achiti nini ndini ndikuzvikonzeresa. Ndobva ndavazikati, "Ah, muza mukoma ndinge andifonera nhasi, asi handizivi kuti andifonera nyaya dzei." Ndazongonditi, "Ko mukoma muchaenda here uko?" Vakanditi, "Ah, kumusha handichaenda, asi ah, pamwe mari yacho chichi." Ndobva vazofonanani iyewo ndikutaura munin'ina wangu, ndo zvaonana, ndo zvataudzana zviri zvega, zvikawirirana ikoko. Hapana mazuva munin'ina wangu iyeyo wandikutaura akazouya, uyo anga aripo kumba, abva auya kumba, handina kutaudza kana mubvunza kuti uchaenda kumusha handini. Wega ndangoti, "Ah, ini kumusha handisi kuenda, ee ndine mazuva angu, ee ndakaenda kupera kwaJuly nechemumwedzi wangu." Ndikati zi yangu nyara zvangu, so ndipo ndikaudza ndikati, "Ah, mukoma wenyu akuita kuti kumusha handisi kuenda, ndichazodai ndozodai ndozodai." Neimwe nyaya yekudzinza kwacho ikoko, kudzinza tichitaurira takamirira dzinza, vasikana vana hanzvadzi dzedu hadzina varume, dzinoroorwa dzichirambiwa, dzichidzoka kumba. Vakangofambirwa nemukomana 2 minutes akapiwa nhumbu, auya kumba akango 2 minutes. Auya kuno zvinotirwadzawo isusu sevana baba vasara panguva iyi. Apa takuinana nkhani ndiye kumalire kwa nkhani. Zvikanzi panguva ino tiri kuti nhau iyi takuipedza iko zvino taakumugano. Ndayang'ana palibe panapo pamuti mudzapite. Zvikanzi ndichiona hamuna kumwe zvekare kwamuchazofamba muchienda muchitsvaka matambudziko mamuchitira. Sekuru vari kuti nhau yenyu ndinoipedza. Ndaisa muruoko rwangu. Ndafara zvekuti Ndikurwadziwawo siku ndorwadziwawo ndine vakoma vangu ini ndini mudiki diki andakasarira saka vanhu vandototemba kuti vakandisiyawo ndinosara so inini ndine dambudziko rangu mukadzi takangopesana akaingoendawo andasara ndichengetawo vana vangu so ndo ndikangowana musikana ini musikana ndogona kumuwana asi kuti ndichi ndakuda kunogadzirira kuti ndichisvika kuti tichiite zvakati zvakati taronga ronga paya paya zvapfudzika wodaro futi wotsvaka tsvaka futi umwe futi waronga ronga kuti zvadosvika paya paya zvopfudzika samakore iwayo ari kufambawo sekuru ndikorambawo futi ndodzokera futi kwekwe kuramba ndichingotenderedzewa ndichingodzoka dzoka uko mwana vacho varai ndikatoenda vakati vangogara uko ndichigara uko ndichishanda uko ndichigara uko hazvibudi sazvimwe zvinondirwadzawo zvandikukumbirawo kuti ah dei ndawanawo musha wanguwo wekuti ndokwanisa kuwanawo nemudzimai wandichagara nayewo asi ndi wandakasiyana nayewo ndogara nayewo ndoitawo musha anozodawo vana vangu vanawo ava ini chido kana nevakewo ehe tinongochengetana tichita se tifambidzana mune zvakanaka tichiwirirana nekubasa kwangu andinoshanda sekuru basa kwangu anoshanda ah kunotinge kunotyisa kana ndichikuona ini ndega ndinokushanda izvi ndakafunga ndakasekuru ndakaputika maoko esai zvironda zvakatanga makumbo esai sekuru ndototaura kutaninginawamuyake sekuru zvese zvazvasara nemutsoka nemutsoka kwese uku pandipozo ndanda kutonyara kana kukwira kombi kuti ndiende kubasa chaiko chaiko indiri gadi sekuru ndiende kudaira pagedhi apo kuti vanhu vapinde pandoda kunyora bhuku pai pai maoko angu ndainonyora ndakufamba nemagurovhosi maoko ndakunyora bhuku kana masikati ndakutotarisa kuti hakuna kundiona here ndonyora rikawanda pakuita hand over take over pai ndakutotya kuti hand over take nemunhu anenge naye ndakuti chinyora iwewe ogara gara iye paanoenda pai ndosara ndichinyora bhuku ndii kuti asandione zveii kuti asanditaure kuti kubasa kuti ona zvinhu zvakudai akudai akudai nekunyara kwanenge ndakuitawo waona nechimwewo ndine mwana wangu wandakaitawo nemudzimai wekutanga akangoenda handisati ndambotaura nayewo kana kuti ndimuone izvozvi andingori kwaariwo zvezvozvo ini hatondizivi izvo zvekuti kakandora kana ndichifamba kuenda iye handizivi ini zvondimuonewo nhasi handitombomuzivi Dzina muziva. Zita rake unoriziva? Ndani? Rinzani? Tanaka. Ungachoka panze kufuna kunembe dzina racho. Kana wabuda panze ana sekuru wonyora zita rake Mutupo wacho. nemutupo Bweresi. wouya nazvo. Unoita kuyamba lero kutataliwe. Izvozvo utanga kutobatsirwa nhasi. Nkhani yachitsoka nkhani yazvipepo mukuyamba lero kutataliwe. Nhau yejambwa nhau emhepo dziri kukuteverai mutanga nhasi kubatsirwa. Mare kuchosa nyakapombo ampasisa bzvikuchite zvimazvo. Asi kupera kwenhau kunogogora muti wacho. Ndokwatutoda Kakara nyapombo aripo amfundira. Nokuti tikaramba tiine chigutsa chacho tisina kunogobora chinoramba chichingotunga. Ndokwatutoda ikoko. Ufite uchitangati rubasa. Kureva uroyi unoita semambaira. Uripo chose nyapombo. Kana usina kubvisa mambera acho ese kureva kuti mambera hadziperi dzinoramba dzichingotunga chete. Zvinonzwika sekuru. Zvichatoda zviguburiro zvese hazviende zvese zvitange tese kuita one tese titsvanga tese Toziva kuti dzinza rakachena mudzimu uyu sekuru vatipupurira zveshuwa kuti Ninkukonzerani mzimu mpita kutsogolo mzimu unzapata ntchito mukati mabanja angu. Ndinokubatsirai mudzimu unoendera mberi uyezve mudzimu uchazoshanda uri mukati memusha wenyu. Mzimu ino wakuipa. Hausi mudzimu wakaipa. Kwabwino. Mudzimu wakanaka. Ndaida kuziva kuti mudzimu here kana kuti chii. Kwabwino mashi idzi twakuipa ndedzi kutsvipisa. Zvikanzi mudzimu wakanaka asi kuti rudzi rwezvikwambo iri ndo rakunosvibisa mudzimu wacho. Uchatambanuka hapasisina. Zvakanakai. Titsudzukeni mupasi wentsiku yakupita kumweko. Ngatitambanukei mopuwa zuva rokuti tozoenda kumusha. Zvakanakai. Musati masunungurai ndinoda kuuya panhau yange ichitaurwa nhau yekurara nezvikwambo zviri kuitika kangani uye zvine nguva here? Chokwadi chiripo ka. Ndechekuti zvinoitika kwenguva yakarebesa. Because ndikada kuti nditaure kuti pasvondo zvinoitika kangani kana kuti pamwedzi zvinoitika kangani. Izvo zvichitoisa setongoti in fact ka pandakangotangawo kubatsirwa. Zvinenge zvakati teyo kari zvakati reducikei. Hani mazviona. Zve zvekuti munhu atonyatsa kuona kuti ezvinezvi apa apa munhu ezvinezvi azoziva road aenda kwakasimba. Asi zvaiva nenguva here kuti kune vamwe vanoti zvinogona kutoitika namasikati? Ini kwandiri zvaitika usiku ndakarara. Zve zvekuti ndee ndichiita kunge ndikurota so ndichisangana nemukadzi. Pandozoda kupepuka pepe ndikutoona nje pendi rese ratotota kare. Hani muri kuona. Saka kuti uwane manje wekuturira pa unenge usina. Zvichizvidya mwoyo. Womboendawo kumadzibaba unopiwa muteuro, muteuro wacho hausi kushanda. Woendawo unopiwa muteuro, muteuro wacho hausi kushanda. Ndopa ndikazozvigara ndega ndichifunga ndega ndikati ah, inini zvinhu zviri kuitika kaizvi handisi kuzvifarira. Beta ndichinje zvemasowe zvemapostori izvi. Ndimbodhira neuku uku because ava vanhu ava vari kuda hondo hondo kuhondo. Saka inini ndikambofamba nevanhu ava zvinoita zvakanaka. Zveshuwaka pandakaenda ikoko kwachikoro kwandiri kutaura mukadzi ataurwa nasekuru hakusi zvekunyepa akatouya kumba taitofambidzana tichitogara tese kumusha musame area gogo zveshuwa ndobva vandigadzirira ndobva kuti ii ndobva ndatomufonera kumusha avandinitumire mari yebhazi ndiuye mwedzi weyo wapera ndopaakanditi aiwa inini manje kuti ndikwire ndiuye ikoko kwazvita iwe chiuya ndiwe unditore zveshuwa ndikato avava ndikatovaudza kuti mukoma ndakuenda kumusha unoputitsa nyaya dzangu ndikabva kunoku ndikanosvika kumusha usiku ndikatora munhu ndikaya naye ndikatogara naye gore rese tagara gore rese irororo musi wandakava nyaya paikatangira mbekuti sisi vake vari kuharare uko vanonoshandawo kuarmy. Saka sisi vacho vanenge vairwadziwawo nana baba vacho zve zvekutoti haa uyu munhu hatisi kuida asi kuda kuti aroore mwana wedu because inini vanoti hanzi haana kudzidza ivo vakadzidza because baba nditicha uyu musoja uyu mupurisa saka ivo vakakombeya manje ubva vatarisa kudzinza redu ndobva vaona kuti haa uku uku hakuna zviriko hanimaona so ndobva vatanga vachifurira mudzimai wangu iyo svika mudzimai angotiza so kobo izvozvi bhegi rake rehembe ririko kumba ndakatotya kurisimudza ndikati inini handina kukudzinga pamba pangu ndosimudza hembe dzako ndichienda nadzo kumba kwenyu ndinonotangira papi because iwe wakabuda kamumusha hatina kutukanidzana taigara zvakanaka ava vanotoziziva vese tainge tainge kunge bhurugwa nebhandi vamwe vanhu vachiti munhu akatodyiswa nemukadzi asi ndichitomaintaina kutoti uyu munhu wandawana uyu chimborega ndibatewo sezai asi apa ndisi kuziva kuti ivo vakanga vakatondirongera hondo kare. Asi ndanzwa kuti maiti even mukabuda zvinoita varume zviya zvekuti unomboti areka ndimbotsvaga kunze dzimweni dzenguva maitoshaya simba pakauya mukadzi simba manga maanaro. Tongoti zvekunze handiti kunze kwacho ka zvaitongoitika ndezvekuti ndaitongoti chero ndikada kuti ndiite musikana kana ndikatosangana naye achifamba muroad umu ndaitosviba moyo zvezvekutoti kuti ndimuti psi ndaitongoona kunge ari kunhuwa anomainzwisa senzi yazvo zvandoda kuedza kutaura kuti anga hameno zvimwe zvaari so ava ndaitosvika kuvaudza kuti ha mukoma this year handisi kuda zvevasikana ndoda kumborana vanhu vachitonditukira uya mufana wangu akazodai akazodai ini mai ndichimunyaradza nditi mufana wangu zvinhu zvinoitika paupenyu asi iwewe rakamba wakadii wakasimba. Asi ndoda kutendesesa imimi varume tu mukagara rambai mune mwoyo iwowo ngazvisaitirwe isusu chete. Aiwa tinotenda. Regai ndimbonzwa mukoma vari kunze. Mukoma ndanzwa pamakakwara zvakafamba sei? Ndakakwara inini ndaibva kubasa. So pandakabva kubasa ndakatora namukoma wangu. Mukoma vachiti vari kuenda kumbari kunokwira vachienda kumusha because kwandaishanda iko kudhuze nekwavaita vanga variwo. Ndaenda paya ndakutobva oku vanga vari ivo vanga vaenda kuenda ndiri panight ivo vanga vari kumba. Ndakutokuroka kabhasikoro kangu ndakanaka chipadheni. Ndasvika paya paya ndakadaidzwa ah ndadaidzwa paya paya ndasvika ndatosvika pamashops edu atogara kuHarare ndakatenge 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 ndaona mazangu asisatooni ndikuona chadzimira so ndopandakakwanisa kutarisa ndasi ndakaona vanhu two ndatanga kuona mukoma ndakazoona sisi vachiita nga vangati boo futi pakuda kuti ndivanzvenge ndakadhuma ndibasa ndibata ndinzvenge kudai ndipandakati pa ndatorovera papo. Umwe munhu aitopfuura kuti motikari iyi ndakatozoona munhu andona nebhasikoro ndopaakamhanya pandipa mvura. Imwa mvura iyi, imwa mvura. Panana kumwa chifaita chemvura ndichitomhanya ndachi umwe mufesi anga atosara kumashure anga andiona kuti akazotera nebhasikoro achiti andomuziyawo. Ndopana toenda kumwe kusvika kufamasi. Ndisvika kufamasi ndichisvika kufamasi ndichiti ah ndadonha vachinditarisa vati ah ndofunga watsemuka ichese ndofunga chapwanyika ichi. Panzwa pakacheka ropa chita kuyerera. Pandapiwa mapiritsi emahara. Ndangoti tora mapiritsi ayi tiende kukiriniki ndichingoenda laka racho ndandiri kamari kwanga nako futi ipapo. Pandatomhanya notora chi taxi pamashops panamhanya ku Parenyatu. Ah, ah, inonzi chikoro. Arundel. Arundel. Pandakasvika kusvika muArundel ndichisvika ah iwo makore akaita akuda doctor. Doctor kuti sanonoka kuuya. Panda transfer waita sei parinyato. Parinyato akandisvika doctor akaenda 11 o'clock. Dzemanheru. Apa ndakakwana ndakagara. Lucky kuti vanhu vacho vandakazohaira mota vashamwari dzangu dzekuti ndakasangana nadzo apo mbacho hauzohara sevanhu unongotowirirana navo zvese. Ndikati ah iwe chii ndikati ndadai zvodai pasipoti handi ndikaenda nevanhu vandiperekedza ndakadzoka navo vakasvika vandisiya kumba ndakaitwa zvese zvandakaitwa zvese vanhu vanhu handinori navo mangwana chi ndichimuka ndanotenga chi mushonga wangu pandazotanga kufamba manje ndakuendawo ndega chi kumaprofita ndandikwa ndakubuda ndega ndakufunga manje because ndakaita nge three weeks saka kudya ndorama pamwe pacho ndakatadza kubikirwa porridge because mukadzi ndasina ndazodedza mwana wangu musikana funga sekuru ndisingadi kunyepa mwana iyeye ndairara pamubhedha yachirara pasi apa asi mwana anga akura mwana andibatsira ndabika porridge achichema chinge kamudongera so ndamurabisa musoro chii ndamudzinga muno chii but ndikamudzinga kuendeka ndikazotadza kuita zvandakuita muno ndogona kufa because ndiri ndega Ah, mwana achibika porridge mwana achibika porridge pakazouya kamukomana kamukangu futi pakazouya pakaita two pakazomudzimai ndakasangana ndakasiyana naye pakazonzwa kuti ah vakuwara baba vapfana vacho vakapfana vakangoshungurudzika shungurudzika ndopakatanga kuda kumbodzoka dzoka ita kana kundipepesha pepesha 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 kuti nguva ndangomunyengera kungoti asi munhu wane vana nayewo pangopepesha pepesha pesha zvangoita ngo zvakaita ngezvenani patangoiye paendawo pandasara uchi ndandika ndangoitawo karikavha kangu ipapo ndakarikavhawo zvakanaka bonza imbofamba chidai dai zvakandikasikira kuti ndirikavhawo futi vandoda ah, ndoshandisa kuti mushonga nemapirisi andapuhwa chidaiso daiso hmm. basa vakandinzwisisawo ah, zvinhu zvangu zvose zvatofamba mune zvakanaka zvatopera mune zvakanaka but pfungwa dzangu dzaingoramba dzichingodzoka pa kuti chii chakaitika hmm. ko ndandakaona apa ihama dzangu idzi hmm. ko chii chakumberi kwangu changu kachidi chii pane panoda kuti pajeke eh. mati makasangana namukoma eh. nasisi eh. vanhu ava imimi kuziva kwenyu panguva dzacho vaiva kupi pamakasangana navo mukoma wakaenda kumusha sisi vakari kuno kuharare eh. Eh, asi vese mukoma aenda kumusha vatori mupasi eh. ndandatovatumira mabhegi ndofunga five mabhegi esimende but ndakatadza kuendera kumba ari kundovatumira ndakati andichagona kuvagarira chi parodi zvii zvazvina kuzoitika ini ndakazora vakatozozonzwa kuti ah mukomana anofanira kutokutumira nekuda so daiso same sina kuzomuona atokuwara futi chi mm. kuno sisi wari kunokuona ndavaona ina sisi vacho a ah, lingi rangu navo ina handina hangu mazuva ano mm. because ndakatoona kutoti pandakaona pane chivatsanangurira vaimboti ah ndakuya zvokupa mari kuti vandibatsire mm. pandai ndakati mudzimu wandakarara ndaivarota vachiuya kuhope kwangu Mm. So saka zvakazondipisa zvandi ndacha futi kuti vandipo kana kamari kanobatsira because ndakavaona kumberi. Mm. Pandazona futi mudambudziko rangu vakutange vakudzoka. Eh. Ndikafamba famba ndovanzwa futi vakutange vandimo futi munyaya dzangu. Eh. Kuhope uku vaiuya vachiti chii? Vaigona kuti ndakarara kuhope. Vaigona kungouya vachingonditi iwewe Eh, uda zvitenga unoziva mm. asi hauzivi iwe uzandokuda asingaiti ananga kutadzira newe but chii chaunondifungidzira kuti nini ndiri munhu akaipa kana kuti mm. ndiri muroyi aiwa ini sisanzi kukufungidzira but ndikuti nini ndakarara ndokurotai andikuona pandakadonha inini ndinoona vanhu ndakaona vamuri kumberi kwangu makamira anoona mm. mukoma ari kutanga ivo vari kumberi parakadaiso ndipandakadona mm. kuvanhu ava sei vari kudzoka ndo hama dzangu futi mm. tofanira kuti ndidzibatsire ava ndaifanira kusangana navo avo but ana kuzovaona vaenda kumusha but apa vadzoka futi akasara ah, zvinhu zvangu izvi kaizvi ah, zvikutondinetsawo famba famba ava ndomukoma ndakatanga kufonera because ava ndovakanditsvagira basa kwandiri kushanda kumurungu ndovandakapindira ndafonera mukoma ndakati mukoma ndadona vanhu vadonhera ndaita mukoma asi kutambana ndogona kungofa mm. because kuti ndidye azokwanisa kudya ndikurarama nesupu ndaitotenga supu chaichaivo ndichinwa nemapirisi angu ndorara pamwe pacho hope dzisingauye neporiji chichichichi ndorarama vazouya kunatsanga dambudziko rangu ndaudza mukoma ava vanhu vambonyara kuvaudza mm. because pavakatanga kuuya ndomunhu wandakapinza mumba mm. ndikati mukoma pinda imwe mukoma imimi vanhu pandadoni vanhu vandaona ndinenge nani two but naso zvazi kufamba sei koma vakandidzikisa vakati nyarara nyarara ndangofamba uchida sei urapiwa svika pakuita kuti zvinani svika pandirochi nhasi. Ndoda kuuya panhau yange ichitaurwa na ndoti mukoma Gafa, handi pana mukoma Gafa namukoma Niji. Mukoma Gafa vari kuti zvonizvo vane mhepo yavanosangana nayo, yavari kusangana nayo iri kuuya semudzimai. Imimi dambudziko iroro maisanganawo naro? Ndaisangana naro. Zvaiitika kakawanda sei? Inini pandakangosiyana nemudzimai, handopazvinhu pandakaona kuti ndopaka zvakatanga ipapo, because mudzimai ndofanira ndakasiyana naye 2014, 2014, 2015 ikoko. Patakasiyana 2014. Mhuri yange yakura sei? Mhuri yanga yakura. Musikana akatoti tsutsuki patakasiyana ngakura. Mukomana anga achitotanga toti de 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 de. Musikana achida kucreche. Muchemberi wangu achiri wapenyu, ina ndi last born. Muchemberi patakanisa mudzimai, mumwe vaenda muchemberi, vana vati, "Ah, ini vana vangu kuti uende nawo uko ini handikwanisi, ndinochengeta vana vangu, so ndozondibhadhasa kundibhadhasa, handikwanisi, vana vangu ndoda chipa nzvimbo." Iwona chiwadoma kuti ndinochese kuchivatora, kana vanoti amai vakuremerawo unotora, asi uyu ari kuenda kuchikoro unomutora holiday, asi uyu ngomano, ah, inini kundirambira kuti ese mutore, because iwewe nemaitiro akuita mwana handizvikwanisi kuti umutore. Ndofunga akazombomutora ndisipo, ndiri kunorwara, vaenda naye kumukumbura kuchikurukodzo ndokwandakaroda. Pasvika koko mwana ndofunga akangoita nge madhezi mashoma, patanga kufuta dumbu, akuzvimba dumbu. Iri pandifonera ndi kunorwara, zvanzi mwana akuzvimba dumbu, mwana kuzvimba. Ndikati, ona, ndakakuti mwana usaende naye uko, mwana akadzoke kumba, chidzosera chi mwana kumba iweyo, enda uno mwana kumba kuna mai, woti ndafonera nababani, baba Shamini vanditi ndidzokere chi nemwana. Pakadzoka nemwana, dumbu ratanga rese. Tanga kuserera. Handina kana marakamboenda. Rakakuserera, patakaserera patita bho patona uyu munhu ndikamusiya ari panapa anogona kutorarama. Zvishuwa kana nhasi akurarama, asi matambudziko angasikaita sei? Ngasingaperi. Angasingaperi. Agona kuda turonda ronda tinenge tunenge tumhezi, so nge turashi rashi, tunenge tumapundu pundu, ukafamba wapundu kunanzwa nenyoka. Ndoda kuuya pakupesana kwamakaita. Paiva here nezvine tsarukano zvamunoti takanetsana ichi neichi neichi, kana kuti zvakangoerekana zvangoti mbombombo? Ah, inini ipapo choti takanetsa hatina chandinoti ndakaona. Asi kune zvandakanzwawo ini zvandakuitawo zvimwe zvokuti wo gumbo mumba, gumbo panze, ndo zvinhu zvandakangoti, a inini handina kumbata. Asi chandakangonzwa kuti pandingati, a mafambiro mafambiro iya, ini kuno kuchi handitombozvifariri. Saka apa mai mwana initi ndangokuti mukadzi kuti ndou handina kuti vana usavadi, kana kuti ukaomerwa ndikubatsirewo, kana kuti vana hatisangani pakati. Alright, mirai ndingopedza nawo, ndakutopedza. Ndofunga mubvunzo wangu wekunopedza wandiri nawo, toti kupesana kwamakaita zvichida imhepo yamama akusangana nayo mukadzi aenda ndo yakakonzeresa. Sekuru vakakubatsirai ikaenda mhepo iyoyo, mukadzi wenyu akatanga kudzoka, munomusiya here? Nokuti kutsanangura kwamamuchita ndandichiona rudo, nekuti akatodzoka paakanzwa kuti mawirwa nedambudziko. Amen, kuda kunzwawo pamakamira imi. Ini sekuru, ini zvezvi pandakamira, ini sekuru, ha, kuti ndidzokerere naye, akambororo nomwe murume, akasiyana naye, akazorora futi noumwe, akasiyana. Ini nanhasi handisandaita sei ndatorwa kana mukadzi kana kurora umwe. Saka kuti kuti munhu akamboenda uko, ndasiyana naye, ndozomuti ngaadzoke. Ah, ndogona kugara zvangu pamba pacho ka. But dzimwe dzinguva zikapfunga kanira sei, kanogona kudzoka futi kuti, ah, but munhu andasiya pateni, ndiri kuHarare, ari kumusha ka. Ah, pamwe zvinochinja, pamwe imhepo. Awe, zvingadaro hazvini, but moyo manje ndonongochifunga chiri kuti, ah, anogona kuzviita. Anozvida pamwe zvezvi zvakapamwe zvakapomwa nemhepo zvizvonda kudzoka. Aiwa, chakakosha sekutsanangura kwamaita, kungosangana pavana muchiita se muchiona kuti vana vawana zvese zvavanoda, vabereki vavo vari vapenyu. Rimwe dambudziko ranga ndikanga muri potsini. Ndakati ndichiuya kuno kumusunungu, ndichida kuti ndisunge ndiri kumba, ndamusana wangu wakangoti ka. Izvo nhasi ndikati ndisunge, ndinenge ndikamuka kujegera kandiri kuita muchana kumukumbuzi uko. Nemusikana wangu, musikana, mwana musikana, anoti kana ari kuchikoro nezvaaranyora maexam, anogona kubuda nechisodzi kana kutadza kutoona. Izvezvi zvaangatoda kuti anyore ari form four. Musi uno ndatomudedza pakati tiuya kuno, tomuti uya tikuenda kwasekuru. Izvi zviri ngoramba zvichienderera here mberi zvinhu izvi? Akati izvozvo zvakatondidzokorora dedi, zvokuti ndatoda kuti ndikumbire kuchikoro, ndese ndomboenda kumba. Asi kana ngobuda mukirasi, kana ngobuda jiraho rechikoro riri, anenge atoapo. Asi panenge angoti adonyora exam, pai pai ndipo anosangana nazvo. Aiwa, yemusana ndambonzwa baba vari kwekutanga kuno ava vachitaura kuti unototora kanguva kuti uzonyatsosumuka. Ndovimba sekuru vazvinzwa, vachaita kuti zviganuke. Baba, maamune mashoko? Mashoko anga nda kubatsira uyu ndeyekudai so. Uyu takamufonera tisu. Isu tatoudziwawo nevana vake musikana. Zvikanzi, isu kumba kutofukidzwa jira. Kati munofukidzwa jira chirudzi. Zvikanzi mama anotiti mukangofugura musoro dako kurovai. Ndikati hakuna izvozvo anoitwa izvozvo. Imimi muchauende wenyu. Kana vadaro uyai mundiudze. Zveshe vana vaye vakasvika panguva yekuuya kuzotaura. Endewo ndobva tatisendera vanhu, hatina kutuma tega, takaenda tega. Tikabva tatuma vamwe vanhu. Ndobva vanozvionera izvozvo. Murume wacho ari mumba imomo. Imomo mumba imomo. Ndobva tati isusu nyaya iyi ngaende kudare kwasabhuku. Tiite sei tigadzirise. Uyu ndobva tamufonera kati nyaya yako yakupi kwasabhuku kudare uya kuno. Zveshow yakauya. Tichisvika panguva yekuti tiri padare paya paya. Pangoita kunge kaita kunge vanhu vangoita kunge kusundidzirana so. Isu ndini ndinini ndakanyara ndini. Nekuti nini kana mudzimai wake ndini ndakamuperekedza. Ndini ndikanomira kuroora kwake. Ndikanomutora, ndikanomudzorera futi ndini. Zvichikwana 11 o'clock tichibuda munoitwa munatsenga tichienda kukatarira. 2 o'clock, 3 o'clock tichidzoka same day. Tichisvika kumba ndichirara. Chimudza taiva tabva kunovasiya. Oh, all right. Ndikunze nini manje yari paigara pa next zvikanzi imi mukaenda nosiya mwana iye uya maiti mwana mukumusira ani izvozvi mwana kuchiswa mabembere. Ndiyo ndakaenda inini nomwoyo wekuti vana ava ndevangu. Ndizvozvo. Ndikaenda nezveshuwa. Ko kuda uri sei? Ndiri mankuru mauya ndikati taita so. Munoziva plate yesadza so. Ona mune mabembere. Munoziva mabembere anoita munhu. Ari muplate so. Vamwe vanoti tsungununu. Yeah. Ndikati Kana tava kuMasvingo vanoti haruwa. Iwewe ndozvinhu zvauri kudya kunoku. Asi baba vako ndozvavakakudza iti chai zvinhu zvikanzi ayo asi izvi. Ndikati vachauya baba vako vanokutora. Zvechiwo mazuva mazuva. Ndana mwana zvechiwo kani kadumbu. Kakati kabhora kadumbu. Umu munomuka aiti akangoti kwene mungoenda kubuda ropa. Zvigumwe zvinzadzana neropa zvese. Kwenye umu mese maitsvuka munzeve musaidi menzeve munomu. Tikamboedza naamai kutsvagawo mushonga chimutsirawo chibhoyi chichi chichimupa asi asingachinji. Zvingambonana akangokwenya chete paakwenya pai patotangirato. Mai izvi zvinoda baba zvemwana pamwe ndezvekwaadzimai vacho. Ndizvozvo. Kana zviri zvedu zvemuno mudzinza redu izvozvo aiwa ngatitaure naye. Mwana afaniri kudai so kuti pana abi yake angoramba akabata nzeve. Woita kunge mwana afirwa. Amai akasimuka zvikanzi aiwa taura nanin'ina wako. Pandakabva ndataura naye zvikanzi mukoma imimi zvamunenge mafunga ikoko itai. Musadzoke kumashure. Ndikati inini mukadzi wako mumba kwangu ndasida se? Ndasida kumuona. Boys akuita kunge inini ndini ndakakuita se? Ndakapa kuti iwe uramba nemukadzi wako. Ndomashoko afamba tinachi mukadzi wako. Zveshe akazvibata uyo akazvigamuchira akanzwawo nezvemaitauro azvoita. Achitaura papa namainini mwana wehanzvadzi yaamai aigarawo pamhiri peroad so marikodzo pasaidi kwavaigara. Ndiye aititi munogona kuti muda kudzokera kuona vana torai vana muchengete imimi mutadza nei kuchengeta imi vana. Ndikati aiwa baba vacho varipo kudhara haana kufa achengeta vana vake. Kana afa ndochengeta vana. Kubva ipapo kusvikira ona manje totese vana vachona tikone zvekuchinja. Izvo ndaiti ndikamuona so ndati ndikamusangana nemukomana wachona manzazi nditanga ndataisa make maita zvitombo zveblack saidi munomusa woita kakwenya munona zvigumuka vokuti kana sadza chachama musingajenei kana mune ropa meso iwe kuda enda. Usakwenye kuda aiwa zvikunyeredza kana atenga kukwenya munoona ngaita so munariso zvekuti sadza adye achikwenya munoona ropa richiita kuyerera so tese zvigunwe zviti tsvu uyu mwana ada kubatsirwa uyu Vanobatsira ndiani? Ini ndini baba ake. Chataura nababa acho. Ndikamuudza, iwe mwana wako zvaari kuita uka hazvisi zvega. Zvoda kufambiriwa izvi. Ah, chingotaura nyaya iyo anogona kutoita kana one week rese. Hamuzvioni zvinopera kutopera kutoita kunge zvakatanga apa so. Haapora uyu. Momusiya. Panopera 2 weeks 3 weeks zvotanga ah, munoona anotanga achiita so muchingoti pamwe akungoita zviya zviya kunzwa kunyeredza sekupora kwechinhu chinoita chite se chichinyeredza ndomunozomuona aiwa akutangira ati muona kwese tsvuu mozoona kutsvuu zvadzoka futi setakabva nazvo mai manje Saka right mira timbonzwa baba vako kuti vachataura kudii. Ndobva ndaenda ndinoudza munin'ina, munin'ina mwana wako uno. Ona mwana wako. Taisaona izvi. Dei zvadai zvoita nani. Tinoona kagodekwira nyini. Regai ndipedzise na mukoma Ninja. Mukoma Ninja muchitsanangura ndanga ndakateerera mati muchifamba imimi makanzwa kuti eh, zvinhu zvako kuti zvifambe unofanira kutanga watisuma eh, atisingatauri hedu nemazita anenge achida kusungwa ndiye hanzi vanhu vekudzinza kwedu mm. ndovarida kuti ndivasume kuti ndakuvakawo mudziyo wangu ndakuchengetawo mari yangu yandashandira apa kuti ndizotengawo chiguruguru kana kuti ndida kuti nditengewo kachigayo ndo vanhu vaida kuti ndivasume vedzinza mm. ndonounganidza dzinza rese kuti ah, ndakutanga kuchengetawo mari ndakutanga kuchengeta kutengawo zvidhina ndakutanga kuvakawo musha mm. saka kubva muchipedza kuvaka shopu yakazomboshanda shopu yakashanda yaita maon and off eh. ndakahodha zvinhu tikaisa zvinotofaya zvitotengwa zvichipera mm. but kuti pachiwana chinobatika unenge uchiudzwa nyaya ah, zvinhu zvapera eh, tikutumira mari kuharare zvotumirwa mari nebhazi mm. vohodha zvinhu zvoenda pazvinoenda veve zvikatengesa tengesa ah, mari yataishaiwa hmm. zvakatanga kubiwa zvinhu zvinhu zviri mustoreroom ndatenga tenga zvinhu ndikati pandichavhura apa nde ndakasimba hmm. nditenga mafuta chichi zvinhu zvekutengesa zvezvi hmm. zvakatanga kubiwa zvichiri mustoreroom imomo saka zvaindinetsa kuti inini vedzinza racho vandinonoturira kuti ndikuturira ndiani baba vangu vakafa amai vangu ndo vandakati vamuchembere zvamuri panapa mupota muchindionera apa ndo vandinotofita kunge ndichisuma kana vari vanoda kusumiwa mm. asi ndo zvaitika pandiri izvozvo mm. ko pavana chii chiri kuitika ndanzwa muchiti vari kutorwa njere zviri kufamba sei Vana vanonzi vane zvipo zvavakaberekwa vanazvo ivo pakuberekwa zvenatural intelligence kuti mwana uyu akatozvingwarira anozviitira nezvake zvezve zvake zvakarongeka and pane kamwe kandasiya kumba uko kane two years nemamwedzi kakangwara zvekudaro mm. kanokubatira foni vachikuitira zvese kachitokupindira pindira munhu zvekuti ndaida kuti ndiye naye asi nekuti handizi saka vanenge vakubhiyevha kuita kunge vanhu vakurasika njere mm. vari vese mukomana musikana mukomana musikana musikana ndine one mm. vakomana four mm. saka musikana mukomana mukuru anoti akaita chinhu hanzi aba woenda mujeri wobuda woenda mujeri wobuda musikana uyu akangopiwawo mwana nemukomana wake hapana kana chakamboitika vanenge vachingomuti haafungi mukomana aripo akamusiyira uyu vanenge vachingoti haa uyu hapana zviripo uyu vana vacho ndongonzwa kuti anzi vakatemerwa nyora apa mm. dzekuti vabiwe pfungwa pavanouya vanhu vaye vanobva vamutsa nenyora idzodzo mm. because vandinavo izvezvi nemudzimai umwe vana ava ndine vakadzi ngari vatatu uyu ndakaita naye one mm. uyu umwe wechitwo ndikaita two wandinaye izvezvi ndine two hmm. wekutanga ndikaita asi vese zvakadaro vari kusangana nedambudziko dambudziko iroro rekubiwa mupfungwa dzavo inini wacho ndichinzi ndichada kubiwawo futi pfungwa dzangu hmm. savana avava mukufamba vamunoita vanonzi vari kushandiswa mabasa eno ndanzwa muchiti vari kumutswa eh, anonzi vanzi vanomutswa. Uyu musikana ndikamubvunza anoti ndinonzwa achinzi ko uya undibetsere basa kamuzukuru, uya undibetsere basa. Saka ndisi kuziva kuti anenge achimubetsera basa uyu basa rekuti aite sei. Iye ari munhu anokwanisa kuzviitira, anozvibikira izvezvi izvi anenge atori munhu atori right right. Asi unozoona nekufamba kwenguva unototi ah, asi pane zviri kuitika pamwana wangu, saka zvinondibata nguva nenguva izvozvo. Ko nguva yese iyi chii chaita kuti musasumudze musoro e, takatarisana kana kuti tomboti nemukomana uyu wekuti akada kuita ichi anonzi aba asungwa obuda, ah, mangwana ndizvozvo mangwana. Makanga musingaoni here kuti pane zvinenge zviri kuitika pamwana? Mwana uyu ndofunga kuti ndichitanga pakutanga ndakamitisa mwana uyu, mukadzi uyu ari kumba kwavo. Vasisi vangu nevabereki vangu vakanga ndiri mufana, handikwanisi kunge ndichimaneja mukadzi. Ndobva ndatiza, bva ndaenda kuKwekwe kumba kwedu. Ndasiya mukadzi uyoyo achigara kuvabereki vake. Vabereki vake ava vakabva vati zvoni uyu munhu hatitoda kuti aende kuvabereki vake, sekuru vake vaigara navo. Saka inini nemwana vanga pasina communication, asi neava hama dzangu idzi, aiwa, zvosangana mumashopu kuzototamba kutoendesana, asi neni anga singadi kuti ndimutaure naye ende ndionane naye. Ndopaita saka pakufamba kwandaita manje ndaizoudzwa kunzi vabereki avo vari kushandisa mwana iye pane mabasa avanomushandisa. Kupinda kwavari kuita mujeri imomo zviri kubva kuhama dzako dzedzinza kwawakaberekwa. Asi sana baba, nekuti ndinotonzwa muchiti aitowirirana nevamwe vana baba, vakanga vasingaoneri zvakakodzera kuti mwana hanti ndewedu tese, kumboendawo muchimbonomukumbira, muchimbogarawo naye, muchimudzidzisa kuti aiwa, uwo hautore zvinhu zvevanhu, zvichida kana sekutsanangura kwamuri kuita kuti zvine chiratidzo zvekuti zvichida imhepo iri kumushandisa, mombozamawo kufamba naye muchitsvaga kuti chii? Pamusoro sekuru, mukutaura mashoko emukutaura, kana vanhu vaya vauya, havauyi vachikupa gwara, vanovhara kuti uyu akawira naye, indowirana naye. Ini pandiri mwana wakutaura nezviri nanehama kwake, iye naiye kusvonwa yapedza mazuva ese aka asati Auye kumba kwangu ini, saka asi nombo kwangu anouya andimona. Saka vanouya ndichikapfekedza chiheti chiya chokuti chonovhura maziso. Toti muri kuputirwa. Ega kuti imi musafunge zvekupi zveikoko, andimona. Ndo zvinoita vanhu vacho nema. Aiwa, ndinotenda. Regai ndidzosere kuna sekuru. Sekuru, mhuri yenyu iyo. Na nkhondo izinja. Vanhu vane hondo yakakura. Masi pankhondo yawo reka ndiime nawo. Asi pahondo yavo ndichamira navo. Imala. Inopera. Regai ndivabatsire, hapana chakamboipa. Apa tayamba. Iko zvino taitanga. Kufunika kumaliza. Pauda tinoipedzisa. Akaziwa ambagona nawo achosebe. Ivo vacho varume, vakadzi vanoshandisa varume ava amuna vada ambagona kubviswa. Natsikana kuchita mbambanje alipere kuimika tachose. Varume vanoshandisawo vanasikana kuti vasamise misha vabviswe zvikare. Kuipa titime. Iyo mhepo yakaipa ikamurwe. Muzimu tukonzere upate ntchito mukati mabanja. Mudzimu ugadzirwe ushandewo basa mukati memusha. Mchira mchilungamo. Negwara kwaro, kwete zvikwambo. Saka ini mubvunzo wangu wanga uri wekuti huku iyi ndotsvaga iri nhema kana kuti Paungodiwa jongwe chete. Yeah. Zvakanaka. Nditsvage ndito. Wauya muti mukuru Zambia, mukahuru muri bhuru vakatiza timika mune uturu vakateteamukumbura. Wauya muti mukuru Zambia, mukahuru muri bhuru vakatiza timika mune uturu vakateteamukumbura. Wauya muti mukuru Zambia, mukahuru muri bhuru vakatiza timika mune uturu. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.